pamusoro iyi vana baba ndaikumbirawo zvinhu zvamakataurirwa zvose kuti zvinofanira kunge zviripo zvitotange kuuya titange basa racho tinokambudza rakadzimira anonjema rege rakarebesa aiwa tinofanira kuseka na mukoma Daniel chikona masvikiro chikona masvikiro akakoma chiko paya ndaikuyambirai ndichiti hama dzinodiwa kuuya padare renyu kokupedzisira kunoda kuchenjera nai kunoda kunzwisisa ndizvo saka tiripo padare renyu rokupedzisira ngatinzwisisanei tisazofungirane kana kuzotaudzana mashoko asiriko ndiyo nai nokuti umwe neumwe anenge akuva munhu anotaura mashoko okufungidzira kana kuti ekufananidzira tisingafaniri kunge tichisvika pachero chakadaro savanhu vari kurarama munzvimbo yakafanira tiri tese nai ndichiti tese tadai kuungana saizvozvo kuungana kwokupedzisira ikoko muchabikirwa kudya kwenyu ndizvo tikanga tichiwirirana panhau dzekubikirwa kudya kwedu nai mudairezvo nokuti nyaya inotaurika panyaya dzekubikirwa kwokudya takanga tichitaura nhau dzekuti musha 1 toda kuchenesana mudzimba kuti mudzimba medu muchene zvakare umwe neumwe ataure zvinomurwadza zvinomushungurudza kunhunha dzeupenyu hwake nai zvichinzi kunhau yainetsa yaishungurudza kuvanakomana mudzimba dzavo nevakadzi vavo ndo nhau yatakasvikirawo musha muno ndizvo ka ndinovimba neunyoro kuti titaure zvakanaka nokuti kune vamwe vakanga vasipo vanga vasingazivi vanga vasati vanzwisa kuti nyaya dzatiri kuda kuunganira mudzimba ndedzei isiri nyaya yekupumhana asiri nyaya yekuva tichigadzisa zvinonetsa mudzimba ndizvo ka zvikanzi nachiremba ndiye chiremba ari kutaura uno achibva ataura nhau zvakare zvinzi kucheneswa mukati memba medzimba zvirimo zvakare chechipiri kekupedzisira kune nhau dzekuti mune zvakare gamba riri kufamba riri mukati memusha uno zvodudzira kuti mune chituku chakabatwa mudzinza kana kuti mufemili tikawirirana nai zvikanzi nhasi unoyu kunhau yegamba ndo nhau yamanzi mutsvage upfimi mutsvage zvakare muriwo wenyu wamunofungidzira kuti aiwa uyu tinokwana upfu watinofungidzira kuti aiwa tikabika sadza rinoibva saizvozvo tose tichadya hatidyiri kuguta asi tinongodyira kunhau dzemhiko dzechitsidzo dzekuramba hondo iyi mukati meupenyu hwatinodini hwatinorarama ndizvoka zvikatsanangurwa zvakare zvichinzi naizvozvo mukuungana kwedu kune zvimwe nezvimwe zvaiitika sokuti mudzimu wekare midzimu zvaibuda kare kare nepo kamazuva ataikura naizvozvo midzimu haichabudi umwe neumwe naakutaura newe kuti chitendero taakuenda kunonamata asi zvakare taakuenda kunonamata chinamato tisingazochioni mawambo echinamato nemagumo echinamato zvikatsanangurwa nachiremba zvichinzi kune midzimu yakanga yakavharwa kubva panguva yamuchabikirwa kudya after mukudya muchazoona zvinoitika ndokutaura kuti kune kuvhurwa kwemidzimu ichitaura kuti midzimu yemusha menyu ibude sekubuda kwayaita kubva kare handizvo here takawirirana tikati hongu ndizvoka saka nhasi unoita uya pachitsidzo vabereki ndoimba kuti umwe neumwe ane nhunha ane kunzwisisa ane kusanzwisisa saizvozvo umwe neumwe kana aine kunzwisisa nekusanzwisisa tinofanira kuti tinzwisise tese panhau yokuti kana ndakukubikirai kudya handichadiva nechipomerwa kana ukanga uine chipomerwa chako taura usati wadya nokuti unozopenga amen Amen. amen Amen. asi kana muchida kundiedzai mbondiedzai muzondione kuti sei ndichiri kupenga ndinotaura nyaya yekuti kune vamwe vanoti vakatohwanda asi musina kuhwanda asi tichizosangana pakudya tasangana pakudya manje kune mhiko dzinonofumura manje nhau dziya dzinozonetsa dzokuti makahwanda zvozooneka kuti hamuna kudini hamuna kuhwanda kwokupedzisira kongei wewe wairamba painga pachibikwa chikafu uchidya wairamba uchiti wewe handina chakati kosi izvi zvazobuda kupishi inonzi inenge isisina revhesi nyaya ipi iyoyo nonga wakuzvitaurira wega nii ndakaita chakati gore rakati ndikaita chakati gore rakati ndikaita chakati zvese tiita kuzvinzwa zvakuda pai
pachena. Saka ndinoyambirana nemi mugere mukati menzvimbo ino. Kuromba mufunge henyu, mishonga kuibata mufunge henyu. Umwe nomwe anogona kubata mishonga achifunga kuti mishonga wandiri kubata ndewangu pachiye zvangu. Asi wakangokanganisa mukone murawo mushonga waenda kunopanduka. Waenda kunopanduka wakunoshungurudza nevamwe vasina mhosva. Saka unofanira kunge uchitaura wega kuti aiwa vakomana, ini ndakamboenda zvakati munzvimbo yakati. Asi handizivo kuti kana ndikazosvika pakudya zvinozondibatawo here. Tozvitsvaga tozvinzwisa kuti aiwa zvinokubata here kana ndazvikubati. Musara Jesu ameni. Musara Jesu ameni. Saka tirimo munzvimbo inoika, zvatirimo munzvimbo ino tinochikumbira kunhau yekupendera kudare renyu kuti tose tishayiwe chipomerwa kuti nhau dzedu idzi dzifambe zvakadini zvakanaka. Kana iri ngozi irimo mukati memusha inofanira kuenda kunorova painofanira kunge ichidini ichindorova. Kwete kuti mimi muenda kunotsvaga vanhu asi ivo vanhu vakarohwa nengozi iyo ndo vanofanira kudini kuzokudaidza iwo sekungana kwamakadini kwamakaita. Siri nyaya yekurasirirana asi kune kwakaparwa ngozi. Ndo kwainofanira kutangira iwe zouya kupi? Yozouya kwetiri. Handizvo takawirirana here. Saka nhasi uno tinotisu tawirirana chirevo ichi zvatawirirana. Imimi wacho muri kuramba zvinhu izvi chishayiwa ichipomerwa kuti nhau igonofamba zvakadini. Mukawana chipomerwa ka munokanganiswa nehondo idzi. Musara Jesu ameni. Musara Jesu ameni. Saka iyambiro yangu pakumawambo ndisati ndaenda mberi nemi. Asi tichinzwisisa kuti pajira chena iyi panei tinofanira kuzvinzwisisa. Ndo jira redu ratakasiya kubva pakutanga handiti nemasungirwo aro ndizvo. Saka tichaputunura toziva kuti pane tsoka dzenyu handitika, pane njera handitika. Ndichitaura kuti vana Samusha ndichakushayiwai avana Samusha nhasi muri pano, ndichakushayiwai pakunopendera ini. Umwe nomwe achizvida hainini. Asi nhasi ndikuonai makashota. Makashota nei? Imi maiti aiwa tishayikwe. Ndikakuudza izvakare ndikati ndakuita chirevo ichi, ndakuita chinhu ichi. Chikonzero ndeyekuti kana njera nhasi tikaitora taitaurira toisunga pajira chena, taakuda mudzimu wemumusha utonge kwete zvipambo, kwete ngozi. Saka ndakumbofanira kumbokubataisa nababa, ndonokora tsoka dzenyu dzese, ndobva ndakumbirira njera, toiurudza njera tichitaura nezvemutupo wemusha muno. Wemutupo wemusha muno ndinotaura kuti mudzimu wemusha muno ndiyo inofanira kuchiti itonge, kwete kutongwa nezvipambo, kwete kutongwa nengozi. Zvikadaro tongwa zvezvi zvichifamba zvakadini zvakanaka. Musara Jesu ameni. Musara Jesu ameni. Musarambe mudzimu yakanaka muchiti mweyakaipa. Musatuke mudzimu yakanaka muchiti mweyakaipa. Munoonekwa maakuchitendero. Kuchitendero kwayaka maakuonekwa maakunzi paya panoimbwa marwiyo maakutasa kuti maakuda kubudirwa kana kuti maakuda kunge maakubatwa nemweya mutsvene. Mweya mutsvene here iyoyo kana kuti inenge uri mudzimu unenge wauda kuuya uko. Mudzimu unenge wauda kuuya uko. Saka mimi munenge mwakuti aiwa vachechi vanoti idhimoni. Handitika? Vanzi madhimoni aya. So kumadhimoni iwayo ndo madhimoni atisingadi kuti azotibata senge madhimoni ezvipambo. Tinoda kuti midzimu yemusha ndo ngaichitonge itungamiriri kuti vana vararame nogara zvakadini zvakanaka. Musara Jesu ameni. Musara Jesu ameni. Ndo kutaura kwangu kwemavambo. Handizivi vana baba vakakwana here nhasi. Hawana ka? Munosaka murupikisana neni here. Zvandakatanga kutaura ndikati ndichikona masvikiro. Handitika? Zvandirichikona masvikiro zvandaita izvi inyaudzo singwi madimikira muchadudzira mega. Handitika? Muchadudzira ndisingatauri kuti nhasi ningi ndiye akabata izvi, nhasi ningi ndiye akabata izvi. Asi nhasi mese maivirira pachinhu chokuti musha ngauchene. Kune vamwe asi kutoda kuti musha udini uchene. Izvezvi panapa patitori panapa tiri kutaura nyaya yekuti tinoda kubikirana kudya. Handitika? Vamwe vari kutoti nechomoyo da kuti tizoona kuti zvinoshanda. But ndinemi nhasi ndapiwa chiki nokuti ndatine ruzhinji. Ndatine ruzhinji rwandasiya kumusha uko. Saka ndangouya ndiri munhu wanga aribva muchiki. Saka izvo ndine chiki nemi but hasha dzanga musi kudziona. Handisi hasha dzekurova munhu kana dzekukanganisa imi kana dzekukuvhirikidzai kuti musagare zvakanaka. Asi ndokuti hasha dzangu ibvai mune zvakadini zvakashata. Kana paine muparanzvongo ngaabude pai pachena. Ndinongedze munhu ndokunaka kwangu. Asi unozvinongedza wega.
kana mujenya wangu wakudini wakufamba unozvinongedza wega unongona kuti iri spoti raakutambwa iri handichakwani apa ini kana chikafu chacho sadza racho handii richabikwa sadza nemi ndichasarudza vanhu vandonyatsonzwisisa vana mai sadza renyu robikwa moto wenyu robikwa unoveswa ndisiko kumoto wenyu changu inini kukupakurirai ndichikusumirai ndichikupakurirai mozoona kuti panhau izvozodzo pane anobuda here anenge akabata zvakadini zvaakabata. Musara Jesu amen. Amen. Musara Jesu amen. Amen. Chandinoda kufarira manje ndechokuti wamasodza ndiri kukuona wana masodza makawanda zvakanyanyisa ndiri kufarira kuti magona imi mkuwanda kwenyu maita chinhu chimwe chete chinobatika. Zvino zvamaita chinhu chinobatika chimwe chete kune vapikisa havazoshaikwi vaviri vatatu vanowanika pakati pedu vaviri vatatu vanopikisa nhau dzipi idzodzi asi mukupedzisira muchazonzwa kutaura zvakare kuti vadikani makaita dariri aiwa taikumbirawo kuti mutibatsiridzewo tobatsirika sei mashure mekuti tanga tichitaura kuti bvumai mururame rourirai mururame vachiramba nhasi uno hazvabatwa zvinhu zvabvepi. Musara Jesu amen. Amen. Musara Jesu amen. Amen. Saka ndinotenda Mwari nekuti izvo zvandakataura zviri papi zviri pano. Izvi ndisati ndaenda mberi ndiri kuda kuti muriwo wemagamba ndo wandakukumbira mushamenyu ndokumbira huku nebanga risingazoshandiswi ndo pandiri kuda kutangira ndoda kungofumura muriwo wemagamba ndoda huku ikiso ndobva taikumbirira kumagamba yobva yachekwa musoro kuchekwa musoro yobva yakumbirirwa yakadaro yoendeswa pakakwirira ndoti kugomo kusina ani nani anodini anoziva handiti kana tosvika toti magamba muri wenyu upi uyu onai wamasodza wari kuda kudya kuti musha uchene musha wenyu wodini uchene. Musara Jesu amen. Amen. Musara Jesu amen. Amen. Titiwe zvakanaka munatenzi ndauya ndibvunzei vamwe vaitoti ndinoda kutobvunza paipaitati tira kunzwisisa ndauya ndibvunzei ndoda kutangira kuna wakabata musoro ndibvunzei kana mune chekubvunza amuna zvakanaka tete vane kambudzi ndibvunzei ndoda kubvunzawo kuti iti ndakambofambawo pendakafamba vakwazi pana tete wairapa tete wairapa saka zvinobata mhuri yese saka mudzimba munenge murindoitika senge hangu iri ndiri mumba nemurume unotopesana kari kadiki diki zvikazvo zvaikonzerwa natete wairapa ngezvekumba kwenyu munenge muruda kutozi mudzoke paumba. Regai tipindurane nemi zvakanaka handiteka ini nhasi handisi kutsvaga tete vairapa handitika nhasi ndiri kutsvaga kuchena kwemusha tete vairapa kana vanga varimo vairapa tinoziso chavairapa nacho chii mudzimu here wemusha kana kuti zvikwambo but ini ndozwa kuti kana tete vachinzi vaite tete vairapa hakuna mudzimu wemusha unorapa uri kumukadzi munyatsozvinzwisisa mudzimu chaiwe mumusha chaiwe utaura kuti wamasodza unofanira kukubata kumurume ndozvatinoziva but mukaona mudzimu wemumusha uchinzi aiwa wakauya kuna tete ava tete vari kurapa nasekuru sei muzobatwa nasekuru muri munhu wemukadzi pane one big short sekuru havabati kune munhu wemukadzi kuna tete ava tetewo wakavatasa vanonzi vairapa kana kuti vainzi vanobatwa nasekuru vanorapa nasekuru tetewo vanenge vasina murume mukada kuzvitarisa mochiziva kuti sekuru ari kubata apa haasi sekuru wamasodza wemusha hausi mudzimu wemusha chibambo icho chakakuwandira icho mudzimu wenyu chaichai wakanaka unoparutsa kumunhu wemurume munhu wemurume wandogara apa kwete kuti munhu wemukadzi wobatwa nasekuru masodza wogara pachikuwa zvinoita here tinonyarira kupi kona yana mai kana munhu wemukadzi achibatwa nasekuru chikwambo icho handiti kana chandinoziva ndechekuti kana sekuru masodza vachida kuuya vaona kuti hana yenyu yakareruka vanogona kuuya ipapapa zvezuva rimwe chete kana mazuva 1 week vodzidzisa zvavada kutaura bvawadi bvawaenda kwete kutotora sekuru wakutorapa nawo utofamba makwenzi umu kutoti ndakutonochera makwenzi ndadzina sekuru ndinochera makwenzi ekuti vanhu varapwa varapwe hakuna zvinhu zvakadi zvakadaro saka ndinoti kwamuri
kuvaprofita vanoprofita handitika. Ini ndinoona yakuda kuti vaprofita kana vachinge vaprofita profita izvi zvinoita kuti dare rive dare rinotaurika rinobatika handitika. Kwete kuzoti takutodzika nemi vaprofita takubvunzai kuti titiudza kuti todini aiwa unganidzanai toungana hapana chinobuda. Ndo pamunozonzwa kuti muprofita wako newe matopara mhosva mapuma vanhu handizvo. Saka hatidi kufamba nenyaya dzokuti tingada kunopuma vanhu, toda kuti tinzwisise tifambe nekufambidzana zvakadini zvakanaka. Hatisi kuramba kuti vaprofita hakuna variko ende titoriko futi zvakare handitika. Asi toda kuita zvinhu zvino, toda kuti kufamba nenyaya yedu inodini inobatika, kuti nhasi chamaunganira haasi tete wairapa, chamaunganira kuvhiringidzwa kwenyini mudzimba dzenyu, chamaunganira kuvhiringidzwa kwavanakomana mudzimba dzavo. Dzokei mozoti aiwa vana vedu ava imbanje dziri kuwawandira maguka, asi zvisiri iri nyaya yekuti pane kushungurudzika nekutambudzika kwaanosangana nako iye ega. Saka ndo nyaya tadini yatiri kuunganira nekuzonoipendera tosvika kumawambo kumagumo kwayo naye. Ndo nyaya yangu muna tenzi. Pamusoro ini ndinoda kukubvunza pabeki, petakagumisira dare redu pane kakambobuda kaya kakatanga kubuda redzasi uko kwamambuko kanyaya kengozi kakabuda tiri kwamambo, wamwe wedu wanga wasipoba. Takazobata imba yakanga yaitwa ngozi nditete Eda kwa DC. I still remember iwewe wakamboizwa nyaya yakaita tete. Saka inini manje pakaitwa dare rekutanga that story ndakaizwa tiri kwamamwe, ndikauya uipinda futi kuizwa ndikazoti aiwa isusu yekwana Eda iyo imba imwe iyo ingatishungurudza sei semhuri muno. Saka inini ndakanga ndachikumbira kuti kana iri yekwana Eda yoiyo haingavhariki here wakati vanokwanisa kudini kuzviita. Ndakuzvitaura ngekuti imimi mamusipoba inini, and that thing ivewo unoiziva. Zero redu rino tiri kuiziva nyaya yakaitika ikoko, asi yakaitika nehanzvadzi yani yaEric natagarinemu. Ende waizviziva kuti wana mudhara pawakaberekwa wanga waine madifferent mothers, mbuya chakatanga nakanyangarara. Saka that history ndiyo tiri kuda kuti tiibate tiende nayo kuti mhuri yachakatanga ina nakanyangarara zvisavhenga nebadzaparwa uko. Ndiyo nyaya yandinayo basi kuti dai tabatsirwa iyo ikaseparatana ipapapo zvingoita ngekuti chakatanga ndiyo yana maidhiraita, ndiyo yana mabhikire, ndiyo yana iyi isidifa kune yakanyangarara. Ndiyo kwetaikumbira kubatsirwa. Muda kubatsirwa here kana kuti muda kuseparatwa kubva pavanhu ava mataura nezvavo pane zvavakabata tisati tatobarwawo chinzwai maforefathers handitika, asi mutupo umwe chete senemu imwe chete handitika. Saka kukuseparatai kwandoda kukuitai ndiko kuti imba yakabatirwa ngozi, mhosva yakaparwa mudzimba idzodzo handitika. Nhasi unoyu mudzimba idzi dzakabata zvinhu izvi havapo pano handitika. Vamwe vacho ndivana tete venyu handitika, vakabata nhau dzengozi dzipi idzi dzakuuya dzakunetsa dzakutaura kuti imimi handitika wana masvodza meizoka. Saka nyaya iyi yatingada kuseparata nezvayo ndeyekuti nhasi uno kana tichinzi ngozi iyi taakuida kuita nezvayo, hatisi kuimisa, handiri munyatsonzwisa, hatisi kuimisa, asi tiri kuti ngozi ngaiende right person. Handiri munyatsonzwisa, ngaiende right person kuti inyatsosvika ikoko. Yasvika ikoko yozouyawo kuno yambotangira kwayadini. Handii ndizvo zviri, handisi kuimisa iyi. Imi mutori nayo mhosva, mutori nayo handitika, but imi mamutungamidzwi mberi, ivo vatungamidze mberi pazvinhu zvani ndokuti tifambidzane. Ndo nyaya. Ini ndikumbirawo kubvunza. Bvunzai zvenyu. Inini pane pasina undiitira musheba, ndinenge ndinone maquestion mark, ndine madoubts. Baba mukuru wakashayika namai guru, asi pfuma yawo haina kufamba zvakanaka. Izvozvi ndinoda kufunga kuti pamwe zvichabata wana wangu togona kupedza dare iri vozona zvimwe zvanyuka.
pane zvinhu zvababa mukuru namai guru vakashayika zvisina kundifambira zvakajeka pa. Bhozi wangu aine chitsidzo chekuti kana ndazofa unofundisa vana vangu vasvike form 4. Saka hapana kuzobuda pazvese izvi. Mari yange yapedza, mombe dzapera vamusina nemombe mudanga. Saka ini ndakutyirawo kumhuri yangu yandakabereka bhozi zviri mumba medu, zviri mukati. Asi kunze zviri mumba mangu inini nemhuri yangu. Ndini mukadzi mukuru. Asi mukadzi wechipiri ndiye akaparadza pfuma yababa mukuru achienda Mozambique achitenga zvinhu zvisina basa. Imwe yacho kuti aizotenga nemastendi kuMozambique. Vakati madhongi waidya nemurume wake. Vakati mukadzi wechipiri wechitatu kwakasara dhongi 1 ndo rakaenda korora mukadzi wechitatu. Saka inini ndoda kubvunza kuti azvizonetsi wana wangu here uzinozogona kupungaira hutsi pamberi apo. Tibva tagara taziya kuti kana zvanetsa tozoonawo pekutangira kubvunza kwangu bhozi ndine maquestion mark. Noti kumwana wangu wechi2 maiguru waiuya kuhope kwemwana wangu kusvika ndati namata kuda aiuya akandomira kudai. Hanzi umwe musi akazobvunza kuti zvinhu zvangu toda zvinhu zvangu. Ndati habvunzi iwewe ba. Saka ndati ndofanira kuzvibvunza kuti nditsunhukewo. Zvindijekere ndiziye. Ngatimboite dare tafambira handitika tichaita ma 1-on-1 nenye dzimwe nyaya dzega dziri different idzi tozopinda tapedza chinyi tisati akuita izvi tobata imwe nyaya yoko tozovhengisa dare ngatifambeni dare 1 mibvunzo yavo naurabasa vasegare nazvo tapedza manje umwe namwe autara manzi ake manje wochibatsirwa apeno tofunga kuti ndotifambe zvakanaka. Ndo zvandaida kutokupindurai Amen. Zvamapindurwa zvakanaka. Saizvozvo kuchema kwenyu mina mato mukuru kumatenga handitika. Amen. Ndichakupindurai. Nyaya yenyu imimi inyaya inoda kuti inzwisisike kumawambo kwayo nekumagumo kwayo. Haishabati vanhu vese handitika. Iri kubata imimi nemurume nembamani menyu handitika. Ndo mairi kubata imo. Inini arugara nevamwe vakadzi vaundorora. Ini asiri murume wangu asi ndine wana naye. Saka ndakutya kuti seni ndine wana wakuru wakomana wakuru zvinozondosairirwa kumba kwangu yo wana watanga upenga. Mune vana naye handitika. Chimbomire makada. Asi murume asi mune vana naye. Vakadetemba mutupo wezviyezvi varipo vakazopedzera munhu wemukadzi uyo ari pana vaenda ripi ana uzviziya musati akapedzisa dare wangu saka andinaozviona hana utauri ndombo dete rachinjwa datiziva ine testa zviyo ndezvenyuka handiti kana zvatinoita handiti kune upo hwezviyo muri pano ndichakumbira mukadzi umwe chete aende nezviyo izvi anozvikuya hova hupfu unosanganiswa nomwe hupfu hamuchabika zisadza nai ndizvoka inini handitokumbiri anongonzwa kuti hanzi ndini ndoda unokuya ndoda kutotsvaga pano vanozondikangasira matani pano vanozondikangasira matani kwete black chete handiswida
Right, ndaikumbirawo kunzwisisa kana kuti kubvunza kwamuri kubva panguva yamakabatsirwa tichiita dare rekutanga kusvika pari zvinezvi. Kune here vanotaura kuti ndine upedza ndakarota? Tine here munhu anotaura kuti ndichiri kuramba ndichishandiswa? Ini ndakarota imbwa dzandaimborota mazuva ese aya dzanga dziri 4 hombe dzaisombotiruma mazuva ese aya, but apa dzakauya dzakatsva, dzanga dzakaita diagonal kutsva, meaning kuti nepakati apa, asi paine imwe yanga ichitungamira pamberi. Saka imbwa idzi dzaida kundiruma, nova ndanhonga matombo ndichida kudzikandira ndichidzikandira, but rwendo runo hadzina kundibata. Ndakamhanya zvekumhanya zviya, makumbo angu aya kutosvika pakurwadza, asi imbwa idzi hadzina kundiruma semakore ese azvaimboita. Kuti dzakatsva imbwa idzi nai hadzina kumbokurumai, asi mazuva ese dzaizokudini? Dzaindiruma. Dzaikurumai ndokuti kuti makunda ndizvo? Makunda ndizvoka. Vanhu vaMwari, inzwaika dare randiri kuita panapa haridi nhau yokuti chijairira bvisai, handitika? Chijairira ngachibviswe. Tibvise chijairira kuti imimo gamuzondoitirwe zvakanaka, handizvo here? Nokuti nguva yokuti nhasi chijairira tikanga tiinacho chinogona kutikanganisa kana kutivhiringidza, handitika? Zvakare ndinokumbirawo mune chindiro here chamusingachadi kana chaenga chihari chakapwanyika. Chero chiplate chamene chakaraswa chokumarara. Imi mitete ndiri kukumbirai muchida ndikuira wapa, handitika? Munongo muchiti chikona masvikiro Daniero chikona masvikiro, handitika? Muchingoikuya henyu zvishoma neshoma, handitika? Kutsetsa ufu hwenyu zvinenge zvakaenderana neuripi romu moya natwo nyangwe tiri tushoma tombosanganisa nehupi neuhu, handitika? Kuti tinzwise kuti chikona masvikiro warufamba sei, handitika? Ndonyaya, tsvagai pokuisiwa. Ndichakumbira futi zvakare vavesi vemoto, moto wenyu uchinge wapfuta, ndinoda mai vamwe chete vanomiririra family yose inotaura kuti masvodza ndai vanozvipira kutaura zvemachaizvo chaizvo vasingasiye zviri kuitika mufamily ipi iyoyi. But ndaikumbira kuti pamoto wamunovesa hamuuveseri mumba munomu nokuti tingapera kutsva, handitika? Munogona kutsvaga pamunoveserawo pokuti mugone kuzondobika sadza renyu rezviyo rakanaka, nai? Waveswa moto, mai vavo vachange vachimiririra kutaura, vanotaura vakabata zviyo zvangu maoko, vozvidira pachoto zvichiputika. Zviyo izvi vachava nekutaura kwakadzama zvinoemaringe nemusha unowo wekwamasvodza, kuti chimwe nechimwe chinoitika musha wekwamasvodza, kana kune anozviti ndakahwanda, chokwadi ngaibude pai? Angagona ari mwana mudiki zvake, asi anofanira kutomiririra, handitika? Regai nditsvage ndega. Kanokwana ikahukwena mwanzi. Usazotore mudziyo wamai kana kuti makadaidai sei.
Nguva iri kwamuri vabereki, nguva iri kwamuri nekuti musati madya zvinhu izvi zvinoda kunzwisisa kuti muri kuzvidyirei uyezve makatendeka here, mareurura here, hakuna ane chipomerwa here. Tibatsirane. Muta mezi makachena. Muta mezi makachena here. Muda kudya chikafu ichi makachena here. Kuchena pamusha uno here kwete kuchena pamusha baba. Kuchena kwenyu pachezvenyimi, pachezvenyimi panyama yenyu. Anditi kuti munhu uine zvakabata wakabata ndiwo kuchena. Hatizoti mhosva here ne zvakaboka zvakaboka kunzai timbote kune chisauti mugomberi Mvesi wemoto ndiani varipo here vaenda kumoto kunowe panoiswa moto patingaone ndipati mama sinanyanya kuva mhepo yakanya. Alright, tiri kuda panoiserwa moto pasina nyanyi mhepo. Baba, zvazvinoita kunonzi kureurura ka hakutyisi. Chinonzi chinotyisa ichocho ndokuti chifumuke handiti. Vakomana ini ndakambobata, ndakambodai sechipa chirume ndichifunga kuti pamwe zvingadini zvingaita, asi zvakazoramba. Ndapanzwa muchini. Aiwa. Alright, zvakanaka. Emimika ndaikumbira iyo. Sorry, ndine dambudziko rokuti handisi kuda muroora. Imi muri muroora? Kuda mwana wepapi? Wepano. Nokuti muroora ndikamuti ita izvi anoziti ndakatakudzwa mutoro usine zera nesu handitika. Toita futi imwe mhosva handitika. Zvakanaka. 1 Baba, mungakundikana kubikira vanhu
muri vaviri munobika naye. Imimi ndimi wandichati mundibatirewo zviyo izvi. Fumurai zvemusha, handitika mukanda pachoto, mufumura zvechi zvemusha. Zvemusha muno mukana varume kana mai kana vanani vachizviti vakachenjera vakabata zvavakabata ngazvifumuke, handitika pamakanda pachoto uziye zvozvodini zvoputika, ngazvifumuke please ndapota. So zvafumuka azvo handiti stiuya musazovavengeka kuti tasei vasarudzwa isusu vanhu vakurutei. Izva zvekunana hombarume manje zvandakuenda handitika vana hombarume ndoda hombarume wandichanzwa pano nehana kuti uyu hombarume anofanirwa kutushura masecrets ese paanoenda pandomutuma kuti enda kugoma, handitika vana hombarume vandichatuma kuti endai kugoma nekahuku kariumura. Hamuna vana baba wamunomboudza isecret yenyu muri wangani, muri 2 nokuti kune zvimwe zvezvimwe zvokuti takazoenda kuti kanokaisa pakona paya manheru obva aenda unokadini unokadhonza, handika saka ndoda kuti muve nesecret yani yenyu. Chinhu ichi chatetaisamo chinofanira kudyiwa nezvikara zvesango, kwete kuti imimi wamasvodza moenda kunotora pari pakashata, handitika saka ndichati banga rinocheka mutsipa wehuku harichadzoki mumusha mupi muno magamba zvinhu zvani zvawo gamba buda mumusha tekaira enda kwawakabatirwa, handitika wodzoka kubva ikoko toziva kuti aiwa zveshuwa uku musha uyu ndo wakanga wakatsidza zvinhu zvipi izvi. Saka kune kuchinzi tivabatsire katibatsirane, ngatibatsiranei nokuti makuizoita chinhu chenichi 1 azvatangira kuwaridzwa ani vazvo nokuti kuwaridzwa zuva vari kutoti aiwa takawanda waliti engaende kupi kazvendoku. Saka nyaya dzedu manje ndizokuti hadzizofambi zvakadini zvakanaka. Saka ndaida vehombarume imini handitika ndaikudai chaizvo ndaikudai chaizvo mune ushingi ndikuona ushingo hwamunawo ndaadova ndikutsvaga iwo taurai zvinokushungurudzai nyange munenge muri papi pameke muri pane zvokushungurudzai zvinongoitika mufemini zvamusinganzwisisi kuti zvofamba sei, handitika akakutsigirai wacho handikatungamidza havazizobudi musha ava baba muchange muri 2 1 2 muchaperekedzana moita zvinhu ava kanotaurwa zvavanotaura vasvika kwasvika uko tikashayiwa kanhu kedu akakaka zvakanaka idambudziko rani rawo. But mimi tinoda kuti mubate secret dzenyu. Hapana anofanira kuti makanoka isa papi, asi ndoda kuti kamboende kure nechi musha zvofamba zvakadini zvakanaka. Tangati nana baba vanga wasipo pano watakanokora tsoka dzawo ndio wakanga wari pano, vakaona watakanokora tsoka dzawo wakanga wari panapa havana kuuya futi papi pano. Kana nhasi magamba achisvika haasi kusvika kwamuri vana, anotangira kumusha kuna vabereki, ndo paanotangira ozofamba ozotekeshera kwamuri vana. Saka nhasi tine tsoka dzevanhu vakanga vari pano vamwe vasiri pano, handichazivi ipapo topaita sei. So togodzishandisa dzidzi dzakadini dzakadaro nokuti chinhu chimwe chete chatakabatanidza. Handiti magamba fambai endai kwazvakaparwa kwete musha mwana munomu, handitika. Saka tichatora ivhu redu shoma shoma tova taisa papi pane zvinhu zvikuenda kuti uku, handitika. Magamba imi musauye kuno asi endai nechi fambayo nesango kwamakabatirwa muno kudini muno kuziva. Kana vana baba vedu vakachena handitika. Zvisati shungurudze isusu vanhu tarirai tsoka dzavo tabira wa handitika. Zisiya zviri kuti zviri kusava mari zavo dzangu munoadini munaona haitinhiri mvura musina kuona mari zavo hazviiti, handitika. Ndakuda chii madzoka ko ndakuda chii? Ndakuda kuti ndichitaura nhoo yekuti mudzimu yekwenyu moitaurira kati hapano, handiti. Chiremba uya wadini wadzoka chiyananai nachiremba
kuti zvose achaita musha muno muzvidini zviubudirire zvifambe handizve totanga kufambidzana zvakadini zvakanaka. Ndichibva mukukubikirai mukaona anenge akunzi abudirwa musashungurudzike musashamisike nazvo. Handika unganai muite chinhu chimwe chete mupandirwe nyaya dzani dzemumusha menyu kutaura kuti midzimu yenyu yafanira kunge yakuyanana nemi pamusoro pekudini pekubatsirwa kwamune madini kwamunenge maita. Ndokutaura kwangu kwechitatu kana muchinge mabva kupi kwamunenge matumwa. Handitika pane here kutaura kwamina kana kubvunza huku isati yauya? Inzai huku banga bata zvenyu arume cheka wacho mandasarudza pana neushingi handiti aiwa ushingi uripo. Kajongwa handiti yeah. Pamusoro iyi ndichataura naye zvishoma. Ameni. Tenzi vakururama rudo rwenyu chitsidzo pamusoro penhau dzatingafambire mukati memusha uno wokwamasvodza. Iye mishe wokudenga pamazviro kwazvo munotaura nekubata chipfuyo muruoko rwangu rwerudyi. Hondo nemhepo dzezvipambo, mweya yose yemushumiranwa, mweya yekuombererwa kuzvikuva. Ndakakumbira munyasha dzenyu nechemari mwezuro nanhasi ndiri kungokumbira chipfuyo ichi ngachitakure mutoro unorema mukati memusha wokwamasvodza. Ndinotaura sununguro, ndinotaura dzidziso, ndinotaura mbiri yamabvazuva, ndinotaura sununguro panguva yakafanira. Ndiemi Ishe muchatumira upenyu hutsva mukati memhuri yekwamasvodza. Ndinoziziva imi Jesu Kristu mwanakomana vaMwari makafanira kugadzira iyi tafura mberi kwavadzivisi. Zvino shoko renyu rinoti chinosungwa pasi nekudenga chinosungwa. Vanoda kureurura zvakafanira munyasha dzenyu. Vanoda kureurura zvine ukuru hwezvi munyasha dzenyu. Vari kuenda weyaka. Ukuru hwehondo Ishe wakudenga ndinorwa naizvozvo Ishe wadikani ava havangasviki pakurwa. Havangasviki pakurwadziwa pamusoro pedzimba dzavo dzavanowaka. Ishe kudenga ngadzigare mambo Jesu ngadzimire. Up in his order, side with the caution to be rich, stand with all savannah. Mighty to siege manifold, tried by holy nation, and spoken with the you've been daily God, Elisha winning Ferrari. Why debate in Abraham to be searched with thy code, element Obiranias, Saupemba mterene. Mbiri inoera mbiri ya mapazuva. Tenzi baba ndilobata chifuyo ichi mukati mekurwa.
ndorwa nehondo dzerima, ndorwa hondo nemweya yezvipambo yose, mweya yengozi, mweya mushumiranwa, mweya yekomberwa kuzvikuva ishiwo kudenga. Tarirai vadikani ava vari papadare, zvavari padare nichakumbira sununguro nedzidziso kumbiri yamazwi, mbiri inoenda nokusingaperi tenzi chikudzwai. Amen. Simuzia zvese pamwe chete nedhishi haifaniri kupupa muchabatirana kobudizira musoro komaisa mudhishi imomo yakangoti mwii handitika svika zvapera handiti mai dimbura musoro moisa zvese imomo ropa rinofanira rasikira mupi imomo pamaisa kabanga kacho mupi imomo haipindi mumba munhu handitika pamatoenda isati kuziva kuti mukuenda kupi handitika ndi munoziva masango enyu handiti yosha vanorodza vachirume vanorodza kufamba here kuti katomagabata tishini tingaita wauya here ufuya moto wawaiswa wasati wapedza naye pana anonzi haiye mufushwa munyemba here hapana unoya panonzi hai upu hai sadza rezviyo handinozvitenda chaizvo ndikakubvunzai ipapa kuti makagumisira rini kusoridya sadza rezviyo muno mwanotaura 20 asi nhasi taakuriya handidika after 30 years dziyadzi taakuriya takaungana rinovhura nyaya manje handidika rinovhura nyaya izvo zvizvo zvinotoita kuti nyaya dzedu dzifambe zvakadini upo uya hwezviyo zvenyu izvi handi ndiwo ndo wandakudira handidika moto waveswa here bondoita asi roda kuibva handidika roda kuibva roda kukwata handidi kukoreswa maningi roda kuti akajetirete kungoto nanzvi todini topedza handiti
Pane here kumwe kutaura kwamuinako mhuri yekwamasvodza ndisingamhanyi nemi kana kuenda mberi? Usagumirwe kana kuti chiremba aripo azoenda tazokanganwa paya paya. Zvakashata handitika. Ngatibvunzanei zvakanaka. Tobvunzana kubva kumawambo kusvika nemafambiro atiudini atiri kuita. Kana mashaya nyaya rega ndimbokuvaraidzai ndichikuimbirai handiti. Ndangobvunza hangu chiremba kuti imi matombobvunzwa mubvunzo wekuti wana baba hawapo wese neimwe mhuri haipo yese, wana sisi vedu wemhuri imwe hawapo. Saka mangwana kana dai takuzotsanangurawo zviro izvi kuti takambosanganawo nezvakadai zvinozogashirika here, noti sofa patoo nemasoko ekuti hapana chakabatwa chakatonoita kukandwa imomo. Saka kuitira kuti wazozwisise tisazoita kunge taakuda kunoti tine hashani muri zvona tinozogona kugumbuka kuti iwewe wakunditi ndakaenda kokanda chiro sei, wanoziviswa sei vanhu ava, nekuti sofa vari kutofunga kuti imimi nesu tisitakanisa chiro icho. Ndosaka vemidhiya varipo handiti. Ndosaka muchiona izvo zvezvo zvetiri kuitaka ifinishing handitika. Vemidhiya varipi? Varipo. Kumavambo kwenyaya vanga varipi? Vanga varipo handitika. So makamera ndosaka muchiona 1 2 3 4 makamera ese akangoti nenewo chichichi handitika. Munofanira kuita zvinhu zvenyu zvine umbowo nemiwo futi mune makamera amuri kutodini amuri kutotora handitika. Saka munhu anopikisaka kana imimi mabvunzwa mubvunzo wakadaro mota hatisati goni kukupindurai vhidhiyo racho iri unai pakaitwa chitsotsi handizvo here? Handindo kupindura kwakanaka. Ndosaka makamera akadai saizvozvo kana kuvataura kuti enda kunhimbe undotarisa nyaya yedu kuti yakafambawo sei. Ndosaka vemidhiya vari papi? Vari pano. Iye wacho anonzi nhasi unomukakatidzana nawo, musakakatidzana nawo, musaite nharo nawo. Chikonzero nhasi mukatsvaga kutsvaga nharo ka ihasha handitika. Muchazanga makutobayana pamuromo. Kana ndiri nibva yamataura musamhanye mberi. Tsoro dzinodya mwedzi wani wadzo. So nanhasi hazisati dzadya muridzi dzichangodini dzichamudya, ende dzamudya tsoro idzodzo zvinopupurika zvinotaurika kuti tsoro dzadini dzabata muridzi wadzo nai. Saka imimi musanya mashoko enye mugadheni ndemagadheni aya handiti. Shoko rechokwadi chechero vanhu vese vanokonikwa vari pachokwadi vari pano, vasiri panapa ndokutaura kuti vane nyaya dzavo dzavanenge vachidini vachiruka dzakasiyana nedzamuri kuita. Saka hatigoni kuvamanikidza kana kuvasunga netambo kuti ngavai pano mvumai zvatinoda, asi mutemo wakati kana musha uchinzi uchene ngaudini ngauchene. Saka wakachenazve. Musara Jesu ameni. Musara Jesu ameni. Ndinobvunza pakuchena kwemusha pane hanzvadzi yedu ino yetinozwa kuti yakasofa yakaurawa naumwe banguru redu asi banguru wacho hawasisipo wako. Izvozvo zvakachena here yakaripwa here kana kuti yakagwinyiridzwa? Imi munonzwa munonzwa kuti hanzvadzi yenyu yakaurayiwa, mukuurayana mega mega mukama hwenyu handiti. Ndozvo zvinhu vakaurayana mukama hwavo nemistake handitika. Izvo ndezvemushamani menyu handitika. Inongoti karoapa yoromba chidini ichitenderera. Saka ini ndo pandiri kuti inini nhasi mbodya isadza rangu rezviyo muvhure nyaya dzenyu mega handizvobai. Vhurai nyaya dzenyu dzakawanzika mega. Kana iripo kaimba yakaitika pane zvinhu izvozvo zvatinoziva tese inofanira kungobuda pachena handitika kuti zviye zvinhu zvakadini zvakanaka. Inganambotaura vanini kati kana ari pane chipomerwa haangafaniri kupushwa. Taura wega kuti ari chipomerwa tinacho takatangira apa takadai handiti. Saka kutaura kuti zvipomerwa zvishaike kwetiri tora matogara zvakadini zvakanaka. Zvimwe zvacho tozozviparira tega handitika. Tazviparira tokanganisana mufamily imo mufamily pasina mutorwa chinhu chinotishatira mangwana handiti. Saka inini chandiringodhila nacho ndechekuti chokwadi ngachimbobuda
pachena mapedza kuwesa moto zvakanaka. Mvura handina kuti chero inongoni mvura isesa handiti iripo yenyu mvura yamunoshandisa kubika zvakanaka. Ubwo wenyu muriwo wenyu uyu hazviswe sauti zvinhu izvi, hazviravirwi zvinhu izvi. Tiri kunzwisisa? Musaravire zvinhu izvi, musaise sauti zvinhu izvi. Bikai zvakanaka, musazosiye zvine mazimvura. Kungodya basi musisina mvura, hamusaise sauti, musaravire kana ibe sadza racho, musatomboritese kuti riri kunaka here muri kunzo. Ingoitai sezvamatumwa, mongoyani zvinhu izvozvo totangira pamwe chete. Handiti kana? Zvese hamuna chinoiswa, hamuna mvura chete. Tapedza chenda munyasuka. Mudanyongo. Ndinobvunza ndazwa munoti wana baba pakuzoya zvinhu mumbobvunza wana baba kuti wakachena. Ndazwa muri ndo pakuomedza kuomedza. Apa noizve munombona mumwe here pamwe mbombotizwiswa. Pamunoka ine zvemunoona. Zvakanaka. Rega ndikuimbire ndichikupindurai. Chakanaka ndechekutaura wega. Chakanaka ndechekutaura wega. Icho chakanaka ndechekutaura wega. Chakanaka ndechekutaura wega. Unomirira kubvunzwa pakadai. Chakanaka mudikani ndechekuti utaurewo chi? So ndikakunongedza uchanditi mavara angu azara chi? Ivhu. So handisi kukwanisa kukunongedza. Ndati inini idyai sadza rangu iri makachena muri watano. Handitika? Musadye muine zvipomerwa please ndapota hangu. Ndiri kuramba ndakakuomedza ipapo chikonzero ndakaona kumashure kwandakabva. Kukaita nharo bwayawo. Anoda kuzvionera pamhino ndisifo jayani. Tisapikisane bakuku apa kuda kutotsigirwa. Regai ashinge munhu iyeyo. Iye akashinga ndiye achakuzivisa kuti chiremba abuda musha menyuka. Small board. But big ichi. Siya yashinga achakuratidzai zvakawanzika munhu iyeyo kana ashinga. Handitika? Chakanaka ndechekuti ataure chi? Mubvunzo chiremba. Zvakanaka. Toda kuziva kuti ko asina kudya sadza racho asi akabata. Kutaura kokuti asina kudya iye akabata. Ndinotaura nawo yokuti ndati inini magamba muriwo wenyu. Handitika? Ndikati inini imi mugere pakudya neni chidyai. Handitika? Kufumura. Zvese zvakabatwa mumusha mako masvodza. Munozvaidonzi bedhu mwari ari papa ari kuti akomana iyo kuno kwakaitika zvakati akomana kuno kwaitika zvakati ko manga muchirega kuungana sei imimi chiremba akati ngatiungane mumusha. Pane mubvunzo wenyu ipapo. Handitika? Mobva mawapindura. Handimapanzwisisi. Zvakanaka. Handizivi kuti pane pamwe futi zvakati. Ore kati tapedza kubika. Vazati dzakuchira utawo yasadza riri. Kupa kwaunongoti haina handisoda. Wakuramba. Aurambi. Wakomana ndiri kutaura nemi harisi dambe iri. Handitika? Kuti muri kuzviona sokunge dambe nokuti hazvisi pana mukotsa njera. Zviri pandiri asi dai zvazviri pana mukotsa njera matoona kuti wakomana ngatire urure. But kwandiri kubva mashuroko muchazopupura mazvionera mega. Kana watadza kutaura chokwadi pasadza rako iroro. Be careful. Ndiri kutaurira chokwadi nedenga.
Saka ndipo nekukumanikidzai ndiri kuti ngatidye tichifara tichitaura nyaya dzedu dzakanaka zvinoita kuti dare redu riende chi tazopedza toita ma one on one ngati ndine hasha nemi nema one on one handitika family pindai titaure nyaya dzanu nokuti nhasi ndikaprofita mukoma pane ruzhinji rwese nekundiso wakutoziva kuti zvazodai regai tinozvipidigura tichidai saka umwe nomwe nemumba yake anozvidini azvimiriri ndine hasha nemi nhasi andimboidi social media ingatondisiye maresults anotaura kuti vachingotiwo vavhara neniwo ndadi maresults anotaura kozi hazvisi kuzongoti ringoita kachangamira unauzozva kuti vachionawo kuti mavhidhios akafamba sei dare rekwanhiki rakafamba sei rakaperera pati wozoona kuti iwe chiremba watosara vanhu vemedia vaine uchiuda kudii musara jesu ameni musara jesu ameni ndofunga ndo nyaya